Ndikanyeba ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro changamire. Ini ndinoitwa Talent Mutsekwa. Anove mwana vemwanakomana wemumusha memwaMutsekwa. Ndakamhan'arira bamunini vangu ava vanoita Eros Mutsekwa nyaya yekudzinga tete mumusha maanga akasiyiwa nevabereki vake. Mukugara kwemhuri ye mukugara kwemhuri ye yemamutsefa sekuru wedu isusu anga ine vakadzi vaviri sekuru wedu isusu anga ine vakadzi vaviri anove ndiwe wekutanga mai vana tetava ndokubva azoroora mai vanobamwira saka pakutanga sekuru vedu vakagara nana mbuya nana tete ava vakavaka bedroom ravo nekitchen yavo mukuvaka bedroom yavo vaingogara vachishandisa minda yavo saka pakazoroorwa mbuya anove mai vambamunini it's 1983 Vakazosvikawo mumusha umu ndokuvakawo kitchen yavo. Vavaka kitchen yavo, mbuya vedu isusu mai vana vana havana kuvaka bedroom. Vakanosvika ndokunopihwa futi minda yavo yavaingoshandisa mumunda mumustani. Saka zvadaro sekuru tete vedu ava vakabva vanofirwa nemurume 2000 vafirwa nemurume ndokubva vadzokera mumusha wadzoka mumusha tete ava mbuya vedu havana kuzogara vane vamai vavo akabva anofa futi 2000 afa 2000 mambo wangu sekuru wedu isusu akangosiya tete wedu achigara mudzimba dzamai vavo vachirima muminda yamai vavo then 2003 sekuru ndokubva washaya Saka sekuru washaya kudaro mainini anova mai vavo akabva ati ah, pamusha panapa handisingakwanisi kuwana munhu anokwanisa kundibatsira rega ndinotsvage chi basa rekuriritira chi vana anodaro akabva anoenda basa katika haana kuzokwanisa kudzoka mazuva acho tete vedu ava vanga vasiwa pamusha paya paya ndiwo nyakuzoriritira nekuchengeta futi chi ivava vana bamunini Saka zvadaro kubva 2003 waingogara magariro echiti ava vairima minda yamai ava vachigara mumba dzababa ava ndizvozvo. Saka this year mama 2025 bamunini ava vakuti minda zvinhu zvese ndezvababa vangu zvinhu zvese zvepamusha kusanganisa minda nedzimba ndipababa vangu nekuti ndini mwana mukomana panapa. Nyaya yekudzingwa kwemadzitete mambo haina kutangira pana bamunini apa. Tine umwe tete akatombodzingwa futi musha. Nyaya iri kutonetsa zvino tete esa muri kuona havana varume. Iyo pane hanzvadzi dzake dziripo futi apa hadzina varume. Inyaya yemadzitete nekuti tete vakadzingwa wauya kunomhangana kuti ah vanasekuru ndadzingwa nemurume. Zvinonzi anasekuru wedu isusu vakatora matemo nembwa kwakudzingira tete tete ndokubva anopinda murwizi ndokubva aerera nemvura. Mazviita mambo. Zvadaro generation yana sekuru vaya yakapera. Kozoita generation yana baba ava futi. Yakadzinga futi tete. Izvo zvari kuzi ari kuMozambique, vamwe vari kuti ari South Africa. Nanhasi hatitoziva kwaari. Izvi vanongodzinga nguva yekunaya iyoyi. Izvezvizvi bamunina wakudzinga futi tete. Musha. Chatova chichain chekudzinga ana tete mumusha. Nguva ino yekunaya. Mama. Tete ava vatorina pekurima. Mumba mababa vavo neminda yababa vavo yakurimwa nemukadzi namainini. Asi chikundishamisa bamunini mai vavo anga aripo. Minda yavo iripo. Havasi kurima minda yavo mai vavo. Vakunopamba minda yana tete ava. Saka mambo ndachikumbirawo izvezvi titori munyaya tete vakutorwara ukatarisa mutsana kwavo kutodewa mari yeoperation zvakatarisana neni izvozvo vari kurwara vari musango havana pekurima havana pekugara Bamunini ava ndivo vakatora minda yavo, ndivo vakatora dzimba dzamai vavo. Saka mambo tachikumbirawo kuti tiende vadzokewo mumusha nekuti chakachenjedza ndo chakatanga. Takatozoti mhepo iyi ikuramba ichiita sei ichisumuka, tikaisiya ikadaro ichanobata kuti vana vedu vachingodzinga vana tete muchi mudzimisha. Maita basa mambo. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndachataura nezvechokwadi. Ndikanyeba ndabatwa nemhosva. Ndikanyeba ndichabatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambo wangu. Eh, nyaya vari mukomana uyu inini ndinopisana. Zvinoitwa Danidumi Harrison Tseko. Nyaya yekutaurwa nemukomana ndinopikisana nayo. Eh, ndinofunga nyaya yakatangira pekuti ndakaya kunoripota nyaya pinda pana pamusi wa 16 August. Mushure mekunge baba wake mukomana uyu nemunina wake vatora munda wako vachimwa mabhanana. Tete ava vapwanya dzimba dzandakasikwa nevabereki. Ndofunga nyaya yakapinda mune mukatongwa mukatuma nhume dzenyu wakati vauye kunoona kumba eh, wakati anouya Friday wakati Friday achauya wakazouya uri musi wechipiri musi wa 26 August vakasvika vakaona zvazviri pamusha wakataura zvawakataurawo vakamirira musi wekunzi ndiwo musi wefinal saka handizivi kuti ndokudzika kwandakaita tete mumusha here kana kuti ndine zvimwe zvandakaita wangonyautsanangura ah, Tete wakamudzinga here? Nyangwe yekuna August ndazoendekesa ine closure yacho. Tete havani kamusha nababa wavo ndopavari kugara here? Aiwa ini handina kuvadzinga vari kugara here? Vari kugara kubasa. Minda yakasiirwa imi mwana. Minda hapana minda yakasiirwa. Minda yakasiirwa ndini ndakasiirwa pamusha namba. Ndakasiirwa musha wa ndo pamusha pandingogara ipapo. Sekuru angaende madzimai maini. Unondiziva. Mukadzi mukuru angaende kwake. Mukadzi mukuru kwake. Zvekuti uri mukomana kuimba iyi. Ndokwatotogara kwako ikoko. Ndizvozvo. Ndokwamai guru watogara musango. Aiwa vasogara musango pangori pamusha wani, musha wani. Vangoti kitchen iri apa, bedroom apa, kitchen apa. Saka pape munhu wani sei? Pape munhu wani sei? Chakaitika ndechekudai chakanyorwa wangu. Eh, kufa kwakaita ubereki. Vakangondisiya ndiripo, andikufamba. Aya vakandisiya ndiripo pamba ndikati tete vakabva kumurume wa 2001. Kusiwa uri pamba hazvirevi kuti papa. Yeah, ichokwadi ichokwadi. Wasiwa uri pamba because hauna kwekuenda. Saka usazvitendeudze kuti zviite unga zvine zvatiri kutaura kwauri. Aiwa. Wakatosiwa uripo because kwekuenda wanga usina. Ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti kusiwa uripo hazvirevi kuti papa. Saka isusu tiri kuti tingangopedza nguva nenyaya nyaya iri very simple. Mwana angave mukomana angave musikana ari entitled to benefit kubva kuestate yababa wake namai. Including your daughter. Yes. Wako iwe mwana wako nhasi akafa iwe ukafa mwana wako atone right yekubhenefita kubva kuestate yani yako yababa wake namai wake. Hapana unodzinga. Hapana. Yes, tine zvimwe pamboizwa ipamwe. Pane zvimwe zvatinoita zvinoenderana netsika dzedu nezvimwe zvisisashandi. Unozwa zvinzwa zvavo kuti pane zvimwe zvichiri kushanda nezvimwe zvisadii zvisisashandi. Uyu mwana musikana uyu ana baba namai, baba wake namai wake waripo pamapaonde avo. Unogarema. Wodzoka apiwa nemurume haasina kugara kumurume wadzoka pamba pababa wake nani namai wake iwe uchiti ibva ipapa pababa wake namai wake uda kuendepi uda kuti aendepi Inini mama ndamudzinga. Eh, saka chizwewo kana usina kumudzinga tete Achati kuirembesa here? Muri pamba here pavakasiwa ndibaba namai? Ini handisi pamba. Sei musi pamba? Sekuru sekuru vakati inini pamba panapa ndakasiwa ndibaba. Saka zvandakasiwa ndibaba pamba pangu. Saka baba vane 22 years afa. Ngeawa here wakutaura? Mashoko haana kumbotaurikana. Imimi nababa wake muri ani nani? Iye hanzvadzi yangu mwana wamainini. Mainini mwana hanzvadzi yamai. Uyu hanzvadzi. Eh, mwana wamainini. Mwana wamainini. Eh. Imimi imba yamurikugara, imba yamai wenyu kwamaikuru. Yakavakwa ndimai vedu. Avo vasati vatoberekwa. Kwamaikuru. Eh. Saka iye akubva kwamainini. Aibva ati bedroom Achida ndakasiwa kutora ndibaba. zviri kwamaikuru. Eh, auti bedroom ndakasiwa ndibaba minda ngeya baba wangu. Ndoo zvakaitika. Izwa shamwari. Muupenyu chaiwo pane chimwe chokwadi chatinonyeperana nechimwe chokwadi chinonakidza nechimwe chokwadi chinodii chinorwadza. As long as musina kubarwa ndimai umwe chete, panonzi wana wanya wauyumira apa haumiriba, unomira kwako. Even nyangwe iri same father, asi wana mai wadii? Ukazinongedza hanzvadzi yako, haumbotanga wanongedza hanzvadzi yako maikuru, unotanga wanongedza wako wakabarwa navo. Zvichirevei? Zvichireva kuti ndo dzako hanzvadzi dzako idzodzo chaidzo chaidzo. Titese pamwanini, although pachiwanhu taakuti kana uriwe mukomana uripo ndiwe baba wemhuri, watora role yani yababa wako angaine vakadzi vake wangani. Asi hazvirevo kuti kana waitwa baba watora chigaro chababa wakunofevhera kwako, nekuti ava waita very unfortunate kuti kwavo hakusina mukomana. Hazviiti. Mai wavo ane kicheni yamai vane kicheni yake, mai wako iweyo ane kicheni yani yake. Ndosaka uri kuona mai wako paakafa anoiswa muchikuwa chekicheni yake, haiswi kuchikuwa chekicheni yani yamaikuru. Maikuru paakafa akaiswa kuchikuwa chani chekicheni yani yake, haana kuiswa kuchikuwa chekicheni yani yamaini. Izvozvo zvinotokuratidzayo kuti mainini namaikuru makatosiyana, ende pakatorwa choto chamaikuru paakafa hachautorwa ndiwana mbuya wako maiwe kwakabva mai wako, chakatorwa ndiwana mbuya kwakabva kwaakabva, which means kuti yes, uri hanzvadzi, ndiwe baba, asi tumwe twacho tunoitika uko siyai turiyo, mirirai kusumwa. Titesere baba. Aiwa, taura, zvatopera baba. Ivi muri wana wamainini, munoshiya minda yamainini, hamushiyi minda yamaikuru. Wana wamaikuru vanoshiya minda yamaikuru, wana wamainini vanoshiya minda yamainini. Hakuna chivanhu chinoti wana wamainini vanonoshiya minda yamaikuru paine wana wamaikuru. Ende vanatete vadzoka hawadzingwi. Wana tete wadzoka mumusha anouya achigara mumusha mani? Mumba mababa wake namai wake ndo manopinda. The reason why asina kuya kupinda kwako iwewe is because hausiwe baba wake namai wake. Akanopinda kwababa wake nani, saka iwe hauna maruramiro ekudii ekumudzinga. Tete, dzokai kumba kwamakasiyiwa ndibaba nani namai. Imimi babo, playai role yenyu yechii yekubaba, asi muchigara kumba kwamai wenyu. Paraita kumusha wedu isusu, mai vangu ini akatorwa seboni ramai veapa. Saka pamusha pedu ino, musha wandakasiyiwa vangoti kitchen yedu, bedroom i1, ndo pamusha patakagara. Angona saka ndo vandakamusiwa. Mira. Asingawaka bedroom. Mira, tore baba. Hadi kushanda. Izvozvo baba, it's very simple. Ndakutaura kutanga, ndikaita ndikukuta, ndikukuwanzira kana ndikudzokera, ndikudzorera pasi, ndandikudzorera pasi baba, but indirectly I was telling you something kuti vana baba pavakakusiya vari mumba, handiti? Pavakakusiya uri mumba mavo, handiti? It means wanga wasina kwekuenda ba, handiti? Haufaniri uchitake advantage yekuti wanga usina kwekuenda, then you take advantage yekusafunga, yekusarongeka. Ivira izvozvi, right now you are saying kuti dzimba dziripo pangori nehouse. Eh, ndidzo dziripo, hapana netoilet, akutozvaka toilet. Saka we are saying kuti Ari kukananidza muse. Anofana kuwakira kitchen ndiya, anofana kuwakira house ndiya. Mambo wangu. Mira. Ndinofanira kuwaka. Ndosaka taakuti babo, endai muwake. Kana paine house, Endai muwake kitchen yenyu, imi nevakadzi venyu nevana venyu mubikire mukitchen yenyu. Tete achibikira mukitchen yababa wake namai wake. Kitchen yababa wake uyu namai wake siyanai nayo. Iwewe enda kukitchen yamai wako nababa wako, endai mufute. Saka uri kutaura kuti mai wako anga asina kitchen here? Mai vangu iri kukitchen yake nebedroom ndo mandogara imomo. Pamusoro imambo. Uya saka uyu anodzinga papi? Pamusoro imambo. Anodzinga papi? Ora mira. Mambo pamusoro. Eh. Baba vedu isu vasati vafa baba vangu vakapa mwana ega ega stand yake. Ane stand yake yakatonongedzerwa. Baba anoti pamusha panapa panozosarira vana vangu vanogona kudzoka kana vazukuru vangu nekuti pamusha pani pamusha pangu inini baba. Stand yake akatoipiwa anotoiziva pane stand yake pakanongedzerwa. Bedroom racho rakasiiwa rakavakwa 1982 first born yakazoberekwa 1984. Rakatowakwa vasati vatomboberekwa damainini airobva 1983 bedroom rakavakwa 1982. Saka kundogara kwese kundofa kwaita vabereki iwo akandosara raramusiya makamapiwa mainini nemhai pamusana poti baba anga asati amuakira chii bedroom. Saka anaro iye manje pa 22 years zvinezvi ndiye akutanga kutaura kuti kumba inei ndakaisirwa ndibaba bedroom rinei minda yacho yatara ndeyamai Yakawaka asati abarwa. Wasati aberekwa. Shamani. Hameno newiri yacho yakaisira baba kana Inzwa shamwari, tikutaure tinopedza nguva. Pamwe pacho wakana munoisa mari nguva yamusingafanira kunga muchiisa chii? Mari. Uruzwa? Munozoona kunga zvisina basa. Asi zvine basa. Vanhu vakawanda vanoona kutaura basa rapera. Haachakwanisi kubhadhara rent. Akunza zvinhu zviri pamusoro pa CAG. Zvichinaiwa nemvura. Zvasvika pamutsunguri apo uzodzika. Woshaya yekuti kana ngoro yekuzvitakura kuti zvichiende kumba kwacho hapana. Wapedza kumba kwacho zvasvika nekuti zvipinde hapana. Uruseka watoseka wewe. Isusu tiri kuti ndakataura muupenyu. Don't take advantage of other people's misfortune. Ndatichi don't take advantage of other people's misfortune. Kufirwa nemurume handi kuda kwake. Kudzoka kubva kumurume kudzoswa kumba handi kuda kwake. Chishuwo chemusikana wese kuroorwa, kuita musha wake, kuita vana wake. Asi pane dzimwe nguva zvinodii? Zvinoramba. Asi kana zvaramba, let's not take advantage of that. Kuti zvarambirei? Pamwe pacho ngatizvitambire tobatsira kuti life yatete itoite zvakadini? Zvakanaka. Andizwa pane kuti timutsikire isusu shamwari chati zvokusimudza maoko. Nyaya itori panapa shamwari iri very simple. Imba yauri yamai uyu handiti tete ndiwo mambo unogara imomo. For now kana utombobvisa zvinhu zvako uchiisa mukitchen uchiwaka two rooms yako waka two rooms wopinda mu two rooms yani. Let's learn to be responsible. And let's learn to be responsible. We spend time doing zvinhu zviri stupid zvisina basa. Shamwari izwa. Izwa. Izwa shamwari. Kutaura zvinhu zviri very simple. Zvinhu zvatiri kutaura ukaona wamwe wana wakafanana newe wakurwira wana tete kuti aiwa zvakuitika wana tete this is very unfair. Chauri kuchema chiya kuchema kuti wakuiswa mumba isiri yako endoise tende mambo wangu nyaya ika apa yakadai zvakadaro ini pamusha ndo pandakachiona mberi zveshuwa handisi kuramba handiti asi zvadaro kuti nditadze kuva inhau yekuti mukoma baba veavo neavo ndo vari kumutorera chii munhu ndofunga ndakambouya ndikuerepoti ezvino ndave pane mabhanana aya ndakasiyiwa aa ndaabviswa saka ndanomirira judgment anongoona ndakanzi ndiuye munhu ndofunga nyaya ndakamboitora ndikasvika tete bvauya vandipanyira chii andipanyira imba Umba yavo. Kutanga kwamaiguru ndini wechitatu ane munin'ina ndoda kutaurawo ndinonzi Constance. Izvezvi munataura mazita. Ndoda kuti nditaure nenyaya yemba yaanotaura kuti inini ndini ndakasiwa, ndini ndakati wani. Nyaya iripo ndeyekuti mukomana uyu haatogari pamba pa zvese izvi, arikutokana izvi, anotogara kumba kwaana mukwasha, ndiko atogara kumatauni. Tete uyu ndiye aitomubereka kumusana uyu, iye musikana ndiye aitomuchengeta. Tese tinotomuda izvozvi, kana nhasi tinotomuda kana adaro, asi ndinotomuda. Asi toda kuti agadziriswe kuti azvizive kuti pamba panokosha. Zvese zviri kutaurwa zvemabhanana, hapana kana nebhanana iri anaro, kana nei kana nei. Danga ine zvinhu zvake, angadai asurukana zvinhu. Imba yacho iyoyo yakasiyiwa yamamainini yacho, ndini ndakatoivaka inini tichirusenza kare, taimbosenza, ndibva ndavakira vana baba vaimba. Ngadai ndiri kuyare, ndini ndakugara ngokuti imba yangu ndakavakira vabereki. Saka tinotaura kuti ngaadzidziswe mwana uyu, kutokumbira kuti mumudzidzise kuti azive kuti pamba panokosha. Kugara musango hakuna kunaka. Ngaagare pamusha, aigara naana tete zvakanaka, aivaka musha. Haana kana nechidhina, kana nechidhina chaicho haana. Zvisasekeba, zvinenge zvinoseka, hazvisekesi, zvinotorwadza. Wambadzi anotoite mukadzi ari kutogara paumba, mukadzi haana kana sendi rekurova. Zvese izvo ari kukana kuti pamba pamba, mukadzi ari paakatogara akati nandibvi matoko awabvi, akati handibvi. Saka tinotokupirawo kuti mutomukanzere mwana uyu kuti agone kudzokera paumba, agare paumba. Adii? Isisi tinomuda, inini seni ndinokuda, hanzvadzi yangu. Aiwa, gadzirisa zvinhu zvepamba. Kana kunoda ndakambotukana. Saka ndinotaura kuti gadzirisa zvinhu zvopamba, gadziriswa navanhu vakuru. Haikona kupfuurirwa navanhu nzi enda uti zvakati, uya paumba, uwake paumba. Chinotadza kuuya paumba? Tinokutambira. Dzimba. Ndinokutambira vanhu vakuru, kanzirai mwana uyu. Mwana saka azomuka uyu mukoma ane musha wake, atori nemusha wake mukoma. Baba uyu vatori nemusha wavo nevana wavo, wana wake vakomana wese iwavo vatori nemasitendi avo. Pashaya kuti ari kukana stendi papi, iye ane stendi yake isiri kumborimwa, isina masango. Handiti wakauya mai wakauya wacho iwawo, ngawataure. Mukomana akazi akatora munda kamugano kagoronga kudai, o mabhanana aida kupfuka, handiti anofamba? Asaka akafamba kuuya kusaidi kwekumba kwavo, ndiko kudii kwacho kwaari kugara. Wese wakauya wakatozviona ukoko kwawakauya waenda koasesa, hapamborina nemusha wakatora pasango. Wakaasesa kuti dai wakataura kuti takatoona pari pasango, hapana wanhu. Alright, tete, nyaya yapera. Chienda shamwari, iwe enda pastendi pako, wowake stendi yako, wobva waenda kuroora mukadzi. Vagare mukadzi. Izwai bambo. Izwai bambo. Izwai bambo. Bambo. Wana baba havana kumbopusa zvekuti vanosiyira munhu wane mastendi mairi. Ukaona baba akunongedzera stand, akupa huku. Simuka iwe. Ngetaure chii? Chimanyika, pakuda chimanyika. Muri manyika here? Muri manyika here? Muri manyika. Chimanyika chinoti ukaona wakomerwa chii? Hoko. Zvakafanira kuti wadzingwa. Urikuzwa? Wazibuda. Wazibuda. Ati chasara kuzi vaise dziro chako zika nambuya nemubikire chii? Mubikise muroora. Nemubikise chii? Muroora. Ukaona wapiwa stendi yako bambo, endawo wake kustendi kwani. Izvo kuti baba vangu ndiye wakandisira, akukusiyira sei iye akakupa? Is the same person akakupa kuti uko wouya kukutisiyira kuti uyu ndiye kuti ai pane mukomana ari peri pamberi. Saka you are taking advantage kuti ndini one, ndo nyaya yako iyoyo. Mukoma wacho baba yawa. Kune vanhu vakabuda, vanhu vakabuda ino uyu nemhuri yake yakabuda uyu. Akadai kutodzoka. Adai kutodzoka. Dai akaisa. Kore zvenyu mese. Akadzoka ndiye mukuru, akatodzoka ari yemukuru, akatodzoka nomudiki. Aiwa, ini pandino. Aiwa, ndiye mukuru. Eh, ndiye mukuru. Eh, saka akatodzoka neukuru wake unomudiki. Ana nhasi vangodzoka ndozvinoita. Aiwa ka, ndosaka ari kuninginaka ita the honorable thing. Endawo wake kwawakapiwa kwako, enda waka kwangu kwandakapiwa. Siya apa una tete wagara. Simbo, ndozvatopedza bambo, endai bambo, endai mugare. One. Tichada tichitobvunza kana mukadzi wacho chazomubvunza kuti wakazoenda kuroorwa here, because hatidi vanhu vanoita tsika yekugara nevana vanhu vasingaroori, because uri kusiyira vanhu dambudziko iwo. Kaitire kako ndiko kuti ukwanisa kumukwadza watsikwa nebhazi ke kana wabaiwa nebanga kalaifstyle kako iwewe, unokwanisa kumukwadza wabaiwa nebanga, watsikwa nebhazi, handi unosiyira vanhu dambudziko, because vanozoita sei nemukadzi wako iwe usina kuroora? Muchakagara ndichienda makuva. Aa, ndati yekuroora, enda worore kwawaka kuti mukadzi wako adii, asununguke pamusha. Kushanda baini wakomana. Ende itai zvinhu zviri correct. Aiwa, itai zviri correct, bambo. Chienda. Ini ndakasiwa nemubaba ndiri mudoko anomuona vanziva unoti unogara pano, wagara pano unoti baba kafanira 16 years, ndini 16 years. Bambo va ye uya vana mbuya, ande ande, endai, endai, ndikawaka.